vantu vasingazivi Chipinge ndoti munokwanisa kumboti shanyira unono kuti vhakachira nekuti chero ana mbuya anopanga achiri unono. Chipinge chakanaka anditi, asi zvandiri kuona ka sekusanga muri kutaura kuti Mount Selinda tine mamwe majames akawanda zvototi chero nenondokwanisa kudai ndisikatokuziva ndizi kuti ngei kuchivharidzirwa kuti vanhu vasaona. Uchobva ita nharo varungu mabhunu uchobva apinda wana kudzoka. Uchouya vamweni uchobva apinda wana kudzoka. Nanhasi. So pane gold. Pane gold. That's the wonders of this area. Asari batike. Aritoreki. Okay, we are here. We are at the Sedby farm. Tencent. Yo. Don't just take it, also bring out it all our ranks. All right.